Baba Harare, King of Bero, King Solomon is back again, vachichema nekuti ndiri kuraiwa nenzara kupi kugospel uku, saka ndadzoka kuGT Family ndigamuchirewo guys. Munongoziva mega Baba Harare vakatiza kupi kuGT Family vakamhanyira kuchechi nekupengeswa nekudya lula pavakawana mukadzi wavo mutsva, saka vanyora vachiti ivo good morning GT Family, shoko rasvika, I'm coming back, assume my rightful throne, hazviite kuti musave musina baba, album is loading. Vaenderera mberi Baba Harare vakati ndadzoka kuzoita vaya vanga vasati vatanga kunwa mapiritsi vachitangawo, tozvataurwa naBaba Harare. Saka munongoziva mega Baba Harare vakambe vakutozvidedza kuti ndiKing David, vakupengeswa nekudya lula yemukadzi wavo mutsvuku uya anga achiri mudiki. Saka munoziva mega vourayiwa nenzara manje because kugospel nekuGT mari dzinosiyana. Saka vakudedzera kuti ndadzoka, asi vazukuru vambuya Nandi varipo vafara, varipo vari kudedzera kuti hapana zvakadaro, taizviziva kuti munodzoka. Saka inzwa zvachitaurwa nevazukuru vambuya Nandi. Aripo mumwe munhu uya akati don't take woman serious Baba Harare. Mumwe munhu akati lula can control you but not forever, welcome back H-Town Baba Harare. Mumwe munhu akati prodigal father. Mumwe munhu akati we knew it, hunger is not a joke. Mumwe munhu akati kugospel mari yemacrusade haidyike zvekumhanya, come and do coiling Baba Harare. Mumwe munhu akati panga pabhaizika paya, welcome back city father. Mumwe munhu akati ibva waramba futi kamukadzi kaya, ndokuti tinyatsobvuma kuti wadzoka kuGT Family. Mumwe munhu akati return from loans. Mumwe munhu akati musatendeuke kana musati madanwa naMwari, ndakazviona kudhara kuti gospel hamungaisimudze. Mumwe munhu akati I just knew it, kusaimba gospel doesn't mean hauna mate. So guys, handizivi tinoti kudini nazvo, asi nyaya iripo ndeyekuti city father vadedzera ndiri kutobika ngoma, ndadzoka zvekare zvechechi ndakusiyana nazvo, ndiri kurayiwa nenzara. Handizivi guys tinoti kudii, asi takazviona zvedu tikatombotaura nezvenyaya yacho kuti uyu munhu uyu ari kupengeswa nekudya lula. Paachaidya akadzimara anyatsoiguta achadzoka kupi kuningiri kuGT Family. Even naHKD Freeman atokomenda akadedzera kuti takazviona zvedu kuti muchadzoka, nzara inenge yakubatai yakurakashai. Saka Baba Harare varakashwa nenzara vadedzera kuti zvechechi zvegospel zvaiwa handingazvikwanise, ndiregererewo guys, ndakudzoka kuGT Family plus futi ndiri kutokugadzirirai dzimwe ngoma dzinonakidza zvisingaite. So ndo nyaya iripo guys. Varipo vazukuru vambuya Nandi vari kufara, varipo vamwe vazukuru vambuya Nandi vari kudedzera kuti hakupusa uku takamuudza kubvira kare, aifunga kuti anomhanyirepi. Vamwe vanhu vari kudedzera vachibva wangoramba kamukadzi kako iko kaka ndokakakukanganisira zvinhu zvakawanda, because pawakakatora wakabva wanzi chiregedza zvechechi kutoshandiswa nenyaya yekuti unokara lula. So guys, handizi tinoti kuti tinongoti thank you so much, don't forget to subscribe to Zim Celebrity TV. Tokutendai zvikuru, tiri kuona muri kuvhura mavideos edu, tiri kuona muri kusubscribe. Thank you so much guys. Ndo nyaya iripo, Baba Harare is back. Vari kudedzera kuti ndadzoka, handingakusiye musina baba, ndini wenyu Baba Harare, number one, the best of the best. Thank you so much.